Tinokutambirai manhokwa yano mabuja zuva rechimakumi mairi nomwedzi uno waGunyana. Tauya nhau dzanyasi. Tiri kutandira tirimo muHararemu apo mudzimai waJob Sikhala anga ambosungiwa nemapurisa, motika yache ikatohwa nemapurisa achinzi kwai akaita mutsepwede pamugwagwa. Palibe agoziva kuti zvii zvazviri kunyatsoitika kana kuti wanga wari kuda kuisei pamotayo. Palibe agozviziva. Wazoibenhutsa motika yayo mushure mekunge gweta rache raenda komira ikweyo. Idi pakaita kunyangariwa. Vanhu vanoita tuzvinuba idi. Iyo hurumende nyasi yagoburika ichireketa kuti mari dzairi kubhadhara wabasa wayo kubvira mwedzi uno dzakuingidziwa nemadhora okuAmerica 25 pabodzi wada kugowapa mari yobhonasi yomuna mwedzi waZvita. Iri iyo mari yokuAmerica. Waribe kuti nyepa kuti wachagoda kuwapa mari. Wakagoreketayo kuti wachaita pokare kuingidzira mari yavanobhadhara mari yezvikoro kubva pazviuru 20 pamwana mubodzi. Ipapo pokare wagotoreketa wakati mari dzacho dziri kubhadharwa wabasa dzichachinjiwa pokare kutanda mwedzi uno. Tatomirira kuti tizvione nekuti wakatotambira mumasuremu henge ribe kuchinjiwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichitekera sei. Kuno vanhu vairi vozimura, vanhu vana vozimura kwai wakanga wabatiwa muSouth Africa wakabva wazobuditsiwa pabhadharwa mari inoita zviuru 10 zvomari yomuSouth Africa. Palibe agoziva kuti chii chaida kuitika kana kuti zvakamboitirwei nokutoti palibe angozviziva. Tiri kutorwadziwa kuti vanamai wakabihwa zvinhu zvese, wakatorehwa zvese zvawanga wainazvo kusiiwa waribe kana chinhu chibodzi. Tiri kutotenda yawe kuti waribe wokuwadziwa nokuti anga ari manyongori chaiwo. Kambani yoZinara yagoburika pachena izvezvi kuti yakagobhadhara mari kukambani isingazikanei kuti iripi naNyasi. Izvezvi kwakabhadharwa mari inoita zviuru mari yokuAmerica iri mamirioni 40 chaiwo mumakore 4 apfuura, apo wakapuwa chikwereti chomamirioni omari yokuAmerica 200 noAfrican Development Bank. Pakaita kunyangariwa. Kwai kambaniyo yakapuwa mari inonzi Golden Roads Consultancy. Apa yakabva yaita kunyangarika zvayo kunge heno shuka yaisiwa mumvura. Pakaita kunyangariwa chaipo mabuja. Heno kuti zvichapera sei izvozvi. Asi munondozvionera kuti nyaya dzeuoridzi dzinoramba dzindoenderera mberi. Wamunangarwa nozuro wakasimuka wachienda kuAmerica kuNew York. Waenda kuAmerica kuti waende koita musangano wepasi rese woUnited Nations General Assembly wechi41. Ipapa tandomirira kuti tione kuti vachagoreketei. Kana vachinge wareketa tinondokunyepai. Musangano uyu uri kufanira kuitiwa nyasi namangwana. Idi tikatirambe takaringa. Iwo wamunangarwa kwai wazoita kuchema kutoti wakumbirwewo wabvumidziwewo kuti Zimbabwe ipindewo kuenda kumusangano wonyika dzokuAfrica nenyika yoAmerica uri mwedzi waZvita. Kwai ipapa charamba agotoburika ari kureketa kuti Zimbabwe yakatozodanidziwawo mushure mekunge SADC yareketayo kuti ichauyaba kana Zimbabwe ikange isina kuuya. Asi wamunangarwa kwai wari kudiwa kuoneka ikweyo. Nyika ndo iri kudiwa asi iwo huiba wari kudiwa kuti waoneke. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tirambe hedu takaringa iko zvinoenda. Kwai nyaya yevanhu vanopfa munguva yekuzvara iri kuramba ichienderera mberi. Izvezvi kwai kuno vanhu vanoita wapwere wanenge wari 363 363 pachirungu wari kupfa pazviuru 100 zvowapwere wanenge wazvawa munyika. Zvakaita kunyangariwa. Zvino hazvabudisa pachena kutoti idi mamiriro eutano hwedu munyika aribe kuita tuzvinu. Kuno dzimwe nyika pakatopfa vanosvika 100 chaiwo. Panotoita nyaya pagore nepagore. Idi izvezvi zvakaita kuoma. Dai zvaita tuzvinu wazvirekera zvavanoita zvevakuruwo. Herald yagoburisa kuti kwai zambuko Robert Bridge raita kunyangariwa kureketa kuno nonyaya yekuenda kwemagetsi omuSouth Africa. Kwai kuenda kwemagetsi omuSouth Africa kwaita kuti nyaya
zvepadandemutande zvavanogoseenzesa zvisaike nokutadza kusenza. Pakatoita kunyangariwa chaipo, paribe aimbozvifungira kuti ndo zvichaitika. Ipapapa kwai magonyeti ese zvawo anga akandomira, paribe kana ribodzi ririkutekaira. Zvakaita kuoma kani unoita kusaya kuti sei zviita kudandi. Patinowanyepa kuti tiri vanhu vabodzi, tinobatana nozvinhu zvibodzi, wanoona unge iwo zvisingasvikewo kwavari. Hwendo huno rekai tirambe hedu takaringa. Wanoita zvokuverenga kwezvinhu nowanhu woZimstead wagoreketayo kuti wanhu wari muZimbabwe wakuringirwa kuti wararame zvokusvika pamakore 65. Rekai tigoramba takaringa kuti ndizvo chere. Tichamirirawo kuti peno kunoita wamwe wanoona nokuringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei, wachizotinyepawo zvawanenge wari kuferefetazvo. Kuno kagwaro kari kubudirira kari kutenderera padandemutande kakabva kuZeki kari kureketayoko kuti wachinge wapedza zvawari kuita zvokudamura miganhu mitsva yomunzvimbo dzowamiriro dare reparamende, Zeki iri kuringirayo kuti nzvimbo zhinji dzichangoramba dzakaita zvadzakaita, asi tichiringa zvino zviri pabumbiro romutemo, izvi zvinokoneka ba kuti wazviite. Rekai tigoone kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Asi mamiriro azvakatoita, wari kuda kuti wadzotse nzvimbo dzakaramba dzakasimbirira ZANU-PF kuti dzirambe dzino wanhu wakawanda wanomirira mudare reparamende, asi wanhu wari kugarako ndo washoma. Kureketa kuno rekai tigoramba takaringa kwazvinoenda. IMF wagopedza kuita urendo hwawo kwawanga wari kuita nowabasa womuZimbabwe wohurumende wanoringa nezvomari. Chawandosimbisa chibodzicho kuti kana zvinhu zviri pekuchinjiwa maitiro azvinoitiwa munyika, kuribe imwe mari inouya. Rekai tirambe takaringa kuti ichauya chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei, tichizokunyepai. Tiringedzo pasi rese. Kwai South Africa izvezvi kwaita kunyangariwa pazambuko Robert Bridge po, wari kubvuma ba kuti wanhu wese wandobude munyika waribe kana kuzikana kuti mbanani. Makore ese waindoti munhu andoti ndakuenda kunyika kwangu wobva wandonzi pfuura uchienda. Hwendo huno kwai wari kubva watoti tipe titore zvigumwe zvako tizive kuti ndiwani, pokare tikazokuona wakubenuka toziva kuti waita tusvinoba toata kurambidza kubenuka. Pakaita kunyangariwa chaipo wanogongwarirai. Iro dare roguruguru munyikamo ragoreketa iro kuti kwai inonzi Executive Ethics Code irivo pamutemo, nokuti kwai inosiya zvinhu zvainofanira kunge ichitoita chaizvo. Rekai tigoona kuti zvayakadzingisa waZuma wachinzi washora iyo ibodziyo chii chichagoitika hwendo huno. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Hurumende wachakwera kuMalawi kwaizvezvi yapinziwa mushishino wanhu wari kubvunza kuti kohokonai ichiita zvinhu zvakaita kudando, kuti izvezvi inobvumira mudzimai womuteedzeri womutungamiri wenyika ikweyo kuti koromore mari yomuSouth Africa inoita zviuru 310 kuti aende korapiwa muSouth Africa, izvo zvipatara zvirimo muMalawi, iye mari ibodziyo ichikwanisa kuti arapiwe muMalawi. Pakaita kunyangariwa kani, rekai tione wakuru wonyika wanozviita kwese kundoti iwo wanodaba kuwaka zvipatara munyika dzawo, asi wanoda kuenda kopopomedza makurukuto omari kuno dzimwe nyika. Zvisvinubai zvidai zvaita kukuwa chaiko. KuChad mamiriro akaita nyaya dzokudekara kwanyika ikweyo anogona kundopinziwa mushishi. Izvezvi wamwe wakuru wehurumende wari kusiya basa zviribe kungwisisika kuti zvirimbotekaira sei. Rekai tirambe takaisa dziso ikweyo kuona kuti zvii zvinenge zvinyatsoitika. KuJapani nokuPuerto Rico kwaita mafashama ari kuvhiringa. MuSouth Africa muri kuramba muchindonaya chando nomvura zviribe anongwisisa kuti zvirimbotekaira sei. Idi hwendo huno wanhu vachaita kukwana chaiko nomachinjiro ari kuita mamiriro okunzeya. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zviramba zvidando chere kana kuti zvinoita kuchinja, asi takundosvira kuti zvireke kugotisiya tichisunza nzara, nokuti hwendo huno tikaita nzara pokare tinoita kukuwana chaiko gore rinouya rimwe.
Mukupedzesera, UN General Assembly yochimakumanomwe yatanda nyasi kuwakuru nyikawo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvitekera sei. Ipapa kwaiva Mnangagwa watoita kumirirwa nevanhu kuti wachindosvika vanhu vanenge vari kuita kuratidzira kuAmericako. Rekai tigoramba takaringai kuti zvinenge zvipera sei tichikunyepai. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.